Hallelujah, hama dzinodikana. It is a good thing to see you once again. Hallelujah. Today we are here on this podcast Chibanda Media with my colleague Evangelist Damiano Chisale. Yes. Evangelist Damiano Chisale, sangane nevanhu. Once again, welcome. Panopachi Banda Media. Praise the Lord. We welcome you, Zimbabwe. We welcome you, Africa. We welcome you, world. Tauya zvekare kune imwe dzidziso zuva nasi. Amen. So, mvangeri, zore nhasi vatidzidze pamusoro tikurukure. Pamusoro pevaprofita venhema. Zvisingareve kuti nhasi togumira pane venhema. Asi rimwe ramazuva tichikurukura pamusoro pevechokwadi. Now, today we want to look at false prophets. Yes. And their false ministries. But before we get into that, let us read 2 or 3 scriptures from Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Yes, verse 4 and verse 23. I shall read. Jesus told them, "Don't let anyone deceive you, for many will come in my name, claiming, 'I am the Messiah.'" The other version says, "I am Christ." Is the same thing, right? They will deceive many. Yes. Then verse 23. Yes. Then if anyone tells you, "Look, here is the Messiah." Yes. Or, "Look, here is the Christ." Yeah. "Oh, there he is." Don't believe it. For false messiahs or false Christs and false prophets. That is to say, we've got 2 things here, men of God. Yes. False Christs. VaKristu venhema. VaKristu venhema. And false prophets. Nevaprofita venhema. They will rise up. And perform great signs. And wonders. Zviratidzo zvikuru nezvishamiso zvikuru. So as to deceive. Kana zvichibvira vatsautse. If possible. Even God's chosen ones. Nevasananguru. So, evangelist, we want to talk about the pataverenga panapanzi false Christs and false prophets. Satoti titsanangure tikurukure hurukuro iyi so that vateereri vanzwisise kwete kunzwisisa chete but vapepuke. Naika kuti muprofita wemanyepo anoonekwa sei. Nekuti ndineka kunzwisisa kuti there is an office of a prophet and a gift or a prophetic gift. In my own understanding, ndinonzwisisa kuti zvinhu izvi zviviri zvakatosiyana. Kuti kune office yemuprofita, ushumiri wemuprofita, ageremo muoffice, anototakura title kana kuti office yekunzi prophet. A good example, Prophet Makandiwa, Prophet Magaya, Prophet Andrew Taunashe is a good example. So ndinoda kuti tibatsirane tikurukure titsanangure vanhu vanzwisise kuti is there really a difference if kana ndine chipo chekuprofita ndinogona kutadza sei kunzi muprofita ndine chipo chekuprofita uye munhu ari muoffice yemuprofita anoonekwa sei chiprofita chake anoprofita sei kuti tione kuti uyu zveshua muprofita. Yeah, munhu waMwari mauya netopic iri very hot. Yes.
Nyaya iripo ndeyekuti pazvipo zvese zvingataurwa mushoko raMwari, chipo chino vanhu vakawanda vari kuenda kugehena, All right. ndechemuprofita. All right. Chipo chine confusion, Pari zvino. kwete pari zvino, even kubvira nekubvira, Okay. chinosiya vanhu vari in confusion ndechemuprofita. Okay. Even shoko raMwari rataverenga apa rati chiri dangerous to a level rekuti chinototora even the elect. Vasanangurwa. Kwete vangori vatendeuka chete, the elect vari chosen, Vari chosen. vagara vakadiwa vakawanirwa nyasha nedenga. Chinotsvanzvadzira ruoko racho kunotora vakadaro, Nakutsvaira. kunovarasisa. Ivava havazi vanhu vagara vari vana vesangano. Chiri kuti even the true apostles of God, even the true evangelists and pastors, the elected, The apostles. vanogona kutosangana nemuprofita vakatorwa vakarasika. Saka gift of prophecy, it's a very delicate gift. Okay. Inoda kuongororwa zvakasimba. Okay. Okay. Kunzvera. Inoda kunzverwa zvakasimba. Nokuti chipo ichochi chine nyaya. So now, inini pandaikura, Okay. ndiri mujaha, ndichiverenga shoko raMwari, pandainzwa nyaya yekuti vaKristu kuchamuka Kristu wenhema, antichrist, uyezve muprofita wenhema, ndaiti kunotomuka mumwe anenge achitodzidzisa achiti hakuna Jesu, Ndiri Satani. ndiri Satani. Vaona? Yeah. But nekuzokura pamweya, nekufamba nekudzidza nekuona muupenyu, takatoona kuti haaoneke akadaro. Muprofita wenhema uyu anenge atori pakati pevechokwadi. Achitoita kunge iye ndiye chokwadi. Maverenga shoko raMwari rataura apa rati hanzi vanouya muzita rangu, RaKristu. zvoreva raKristu, zvoreva kuti identity yekuti tiva nhonge nekuvatsukunyura pakati pane basa. Zvinototorera kuona nemaziso emweya akasimba, Nekunzvera kwakasimba. nekunzvera kwakasimba, kuti tinhonge kuti muprofita uyu ndewenhema. Hakuna muprofita anouya muzita rake. Wow. Uyezve hakuna muprofita anouya muzita raSatani. Vese kana vachiuya vanouya muzita raIshe Jesu. Zvino munhu waMwari. Toti tigane kukurumidza nekuda kwenguva yatiri. Was this becoming interesting? Yes. We want this audience, our people, to know. How do they know that this one is a false prophet? So that both the Bible says they will rise up and deceive not only a few, but deceive many. All right. Kureva kuti tiri panapa munhu waMwari toona kutsvairwa nemaprofita. Tikatoenda tikapera, tisati taenda ikoko munhu waMwari, ndoda kutanga ndadzokeredza kushata kwechipo chechiprofita. Okay. It's unfortunate kuti ndiri kuti kushata. All right. But that's how it is. Okay. Ndoda kuti mundiverengere shoko raMwari zvakazarurwa chapter 19 verse 20. Revelation chapter. Toda kutanga tozobata mabasa avo, but tombotanga tataura kuti vanhu tiwirirane nenyika kuti sei tiri kuti chipo ichi chiri dangerous. This is a very dangerous gift. Iyezve tiri kuti sei tiri kuti kushata kwacho. Revelation 19. Okay, I'm getting there. Revelation chapter 19. Okay, verse Ndiverengerei verse 20. Verse 20.
We are reading here Revelation chapter 19, verse 20. Verse 20. All right, my Bible reads. And the beast was captured. You are reading 19 verse what? Verse 20. Ipapo chikara chakabatwa. And with him, the false prophet, pamwe chete namuprofita wenhema, who did mighty wakaita zviratidzo pamberi miracles on behalf of the beast. Muprofita wenhema uyu achishanda on behalf wechikara. Asi atoripo anonzi muprofita wenhema. Muprofita wenhema uyu level rake rinofanana na beast. Level rake uyu rinofanana nechikara. Zvoreva kuti kunze kwemaprofita enhema ese aya kune a great and bigger spirit called muprofita wenhema unomwaya influence inoenda zibaba racho zigogodera. Endai munoverenga chapter 20 verse 10. Chapter 20 verse 10. We are reading again Revelation. This book of Revelation is a very prophetic book. Chapter 20 verse 10. I'm reading. Then the devil, diabolos, who had deceived many, wakavanyengera, was thrown into the fiery lake, wakakandirwa mudziva remoto of burning sulfur, nesiferi, joining the beast, pamwe chete, and the false prophet, nechikara nomuprofita wenhema. Zvazvitatu. The devil, zvoreva kuti pana devil, diabolos, Satan, poita chikara, poita muprofita wenhema. Zvoreva kuti hierarchy yomuprofita wenhema. Avava hatisi kutaura tumaprofita turi kuzoparidza. Tuchafa twese iti. Pane anonzi muprofita wenhema ane hierarchy inofanana na devil, ane hierarchy inofanana na chikara. Ndiye why when I read this scripture ndakadiscover kuti sei apa pari kukandira vanhu mudziva remoto pasina false pastor, pasina false apostle, pasina false evangelist, but pana false prophet. Zvinoreva kuti kana taakutaura nyaya yekuprofita baba inoda kutariswa, inoda kucherechedzwa ndava muprofita wenhema anoinfluenza maprophecies muvana vevanhu. Ariko, he is the source. He is the source of every false prophecy. Saka ndoda kuti tichienda pa next step yatida kuansa ndeyekuti we need to note kuti chatiri kuti muprofita wenhema pano hatisi kutaura pamusoro pemunhu ane chechi. Discussion yatiri kuita pano hatisi kudiscasa mumwe mufundisi anozikanika, mumwe prophet ari muZimbabwe anozikanika. Tiri kudiscasa false prophet uyu anogona kutova neministry inozara mamillions but achinzi false prophet ari kuinfluenswa muna zvakazarirwa. Uyu vaviri ava munhu waMwari. Hey, this is interesting now. Ava vanhu vaviri vataurwa vanhu ka the beast and the false prophet. Ava vanhu ava vandori vanhu chaichaivo. Then the obvious Satan is a spirit. Aiwa vanhu ava munhu washe, the beast and the false prophet inini I want to believe kuti when we are talking about the false prophet we are talking about the bigger spirits that influences Okay. false prophecies. Muruzvona. And the beast?
and uyu beast tinozomubata kana taakutaurawo zvakazarurwa uyu. All right. But apa tangida kungotaura kuti sei tichifanira kungwarira muprofita. Kune mweya unomiririra kuprofita kwenhema. Kune mweya wakamiririra kupa vese vanoda kuprofita zviprofita zvenhema. Mumweya uyu manje munhu waMwari ndo munobuda vauki. All right. Diviners. Maakubuda different sorcerers machi vanoinfluence wana false prophet. Ndosi kubatwa kwake iyeyu kwaakaitwa apa. The light resere false prophet rinobva radzimwa. So that you are saying in other sense kuti this zigogodera iri reprofesi yemanyepo ndo rekuti rikapinda mupendacostal. That's it. Rino influenza zvichienderana nezvamuno. Tana prophet ningi achitonganirwa nevanhu 100. Tina prophet ningi achiunganirwa nevanhu 50. Tina prophet ningi achiunganirwa nevanhu 3 million. Tina ningi but vanogona kunge vachinwa zina false prophet. Saka tikati mapenda hana dzavo hadzicharova kunyepa. Hana dzavo hadzichavhunduka kutaura kuti tiri vaKristu. Yes. Vachitodya mari vachicollecta in the name of Christ when they know very well kuti they are false prophets. Yes, yeah, this is powerful. I was saying kuti iri zigogodera zizamu iri pari kumwa maprofita esa. Ndenda kutaura kuti rinoshanda ngatiti muri vePentecost. Ndizvozvo rino influenza mweya unoenderana nezvamuri kuita ikoko. Kana muzipostori rinoita zvinoenderana kupi ikoko. Muri vanatsika mutanda ikoko. muri vana muri n'anga kana muchiita zveziso regora ikoko influencer ikoko. Saka isusu tanga tichinhonga apa kuti why magifts ese tina muprofita wenhema ari kukandirwa mudziva remoto. Zvatisiya tichinongedza kuti ndosaka Bible tiri kuona Jesu vari kuti vari kurayira vanhu vokuti kuchamuka anonzi antichrist. Muri kuzviona ndiwani uyu. It's a spirit, a very big ichainfluence. Namuprofita wenhema anongwana Jesu. But tine maprofita wenhema vakawanda. Jesu haana kuti vaprofita venhema. Jesu vati nemuprofita wenhema, a spirit that is muprofita wenhema ichainfluencer. Muri kuzviona. Saka tiri kuti kana tatarisana nechipo ichi tinofanira kuva careful how we go about it. To every other prophet that we want to believe in, isusu tiri kungoti maringe nezvataurwa neshoko raMwari, we approach this gift tichingwarira nokuti shoko raMwari harina kuvanza that even the elect can be swept away. Why? Vachinzi they can be swept away. Bible rati hanzi vanoita minana yekuti akamira apa healing can happen, things can happen. But minana yese iyoyo tikarega kuingwarira inenge ichi influence with the powers of darkness. Muri kuzviona. Yes. But zvichiitwa in the kingdom, zvichiitwa in the name of Christ. Muri kuzviona. Ndiverengerei Jeremiah chapter 14 verse 40. We are reading. Ndofunga kuti vanhu muri kubatsirika. Jeremiah 14 verse 40. And this is interesting. We are learning Jeremiah 14:14. Okay. Saka tunaona kuti chi? Tunaona kuti kutaura zita ra Kristo azvichenure munhu kuva muprofita wechokwadi. Okay. Mazviona. Pfuurai mberi. Jeremiah 14:14. 14:14. I shall begin to read. Then the Lord said, these prophets are telling lies in my name.
Vaprofita havari kutaura nhema I did muzita not rangu. send them. Handina kuvatuma. Vakatumwa nani? Vakatumwa nani vanhu ava? False prophets. Akatuma nani? Or tell them to speak. I did not give them any message. But they have the message. Where are they getting the message? Ndozvatinokutaura. Vane message. Vane message. Vari kuona vachikuudza iwe uchiti thank you. I receive. Go deeper. Go deeper. Kuudzwa vari kuudzwa. But Mwari vari kutaura kuti maprofita aya kana muchidhila nawo ngwarirai kunyange vachikuudzai. Handina kuvazarurira. Vari kuzarurirwa nani? False prophet. Okay. I did not give them any message. They prophesy of visions and revelations. They have never seen. Vanotaura zviroto nezviono nekuprofita Zvavasina kumboona kana kunzwa. Ndo mazuva ano ndo panopinda gimmick. Right? Havana kuona, havana kunzwa, havana kuratidzwa. But vane chitunha chavauya nacho muchechi chine coffin. Chiri kunzi chanamatirwa chogara. Vanhu votenda. Havana kunzwa, havana kuona. Gimmick. Yes. Saka we should maclass aya. Kune vanoona nekuratidzwa namuprofita wenhema zvenhema zvemaziso egora. Koita vane zvegimmick. Havana chavakaona, havana chavakanzwa. Vane vanhu vavo vakabhadhara vavakatenga. My mapitiri. Handiti muri kuona situation yandiri kutaura yakawanikwa paSouth Africa. Yemunhu akauya ari mucoffin. Akazozikanika kuti muZimbabwe. Yes. Muri kuzviona? Yes. Vanhu vakazomuziva nezita kuti was eZimbabwe. But munhu waMwari. Saka tiri kuti ivava ndo vari kutaurwa nelast part. Kunzi havana chavakaona, havana chavakanzwa. Ava havana chavakaona, havana chavakanzwa. Asi vanotori neminana nezviprofita vazowanepi? They are guys of gimmick. They are prophets who lives with gimmick. Vane vanhu vavanobhadhara. Vane vanhu vavanotenga. But munhu waMwari, why are they gimmicking? What are they trying to achieve? Nyaya yekutanga yatiinayo munhu waMwari ndeyekuti number 1, iyoyo false prophets. Munhu anenge agara aine mweya wokuva muprofita wenhema. Number 2, mbiri firm. Vanhu vari kuda mbiri. Saka nekuda kwembiri vanhu vakupesira vakutsvaga kuda kuita zvisina kumboitwa nevamwe. Tikatarisa muno muZimbabwe maprofitwa baba kubva munhamba dzezvitupa kunosvika chawakadya mudumbu nezuro, kunosvika kwagara munhu, kunosvika zviprofita zvataurwa. Saka nemaprofita akasiyana siyana. Saka munhu akamira zvino anenge akutsvaga kuti zvino chechi ndingaipa chii chimwe kuti irambe ichitenda. Irambe ine nzara. Irambe yakamira neni. Not in Christ. Zvakutsvagirwa nzira yazvo. Ndogara ndichiudza vanhu. A pastor or an evangelist or an apostle can preach every Sunday. Zvikabuda every Monday, Tuesday, Wednesday, 24/7 gore rikapera. But it's not easy kuprofita vanhu gore rese. Zvoreva kuti when you are a prophet, une basa kuona gore rese. Mumwe wakamuprofita muna January hadi kusvika kafuti muna February usati wataura naye. Saka zvinoreva kuti mukuedza kufadza vanhu, mukuedza kuramba tichiti church ione kuti prophet vari kuona zvihombe, vanhu vanopesera vakutsvaga maziso egora. Vanhu vanopesera vakutsvaga ende nemaziso egora iwayo vachitoona.
vanhu vanopedzisira vakuita magimmicks aya ataurwa. Vanopedzisira vakutsvaga vanhu vavo vavanobhadhara kana vanhu. Ini ndakamboita follow-up yemurume wainzi TB Joshua. Okay. Ndodangopa good example yandisati ndaona muno muZimbabwe. Ameno kana makamboiona. Okay. Inini pandakaita follow-up yaTB Joshua ndaiona maprophecies aipiwa. Kana maprophecies apiwa aya kwaizotravelwa pamwe hundreds of kilometers kunodzokera pamusha pobuda setup yana baba mukuru vanani nevanhu sezvatinoita naTinashe Mugabe zviya zvinoratidza background yekuti panobuda vanhu vanotaura vokuti Ningi anoti Joshua zvinhu zvakadai, mumwe achitichi. I have made a follow-up here in our country. Ndaona maprophecies anoperera muchechi. Hatina kuona munhu anoprofitwa zvodzokera kumba kuna landlord nevavakidzani vachikonfirma kuti vanhu ava vakagara pano vakadai zvikadai, kana kuti shuwa ndiye sabhuku obva ati ndo mhuri yaNanhingi, mhuri iya yobva yabuda. Kwatinoona zvinhu izvozvo ndekwaTete Tihuda chete. Vanhu vanoenda vaitaura nemhuri yedu tiri 5 tiri kurarwa nezvidhoma tiri dzinza rekwaNhingi. Confirmation of prophecy inongonzi prophet vakaprofita muno muchechi, munhu wacho azodzoka futi netestimony yaconfirmation ipapo. Hatisi kuona kuti stand iri kutaurwa kunzi yanga yamboda kutengeswa makore. Handei tinomboona vagarisani vayo tonoona kanzuru yotaura zveshuwa kuno kwamauya ndokucancel. Stand yakafamba so prophet vakanhonga. Yeah. So men of God, you are simply saying kuti vaprofita venhema vazhinji vataura vegimmick kuti stage managed ndizvozvo kuti vawane mari vawane mbiri. Yes, vamwe unotori mweya unotovatuma kuti vadaro hazvina background. Ndezvombotora munhu paepweth apa padombo raMwari apa ndopavanonzi anotorwa kavana oiswa kuchechi achida mari yedoro, achida mariwo yekuti $10 kana $20. Muno muZimbabwe muri kutorwa vanhu padombo raMwari maita basa mataura padombo shavapo. Muchitorwa vanhu vanenge vachida mari vonoshandiswa pagimmick. Muri kuzviona. Saka now tikadzoka panyaya mataura yekuti how do we know them, taakuti Bhaibheri rinoti muchavaziva nemabasa avo. Muchavaziva nemabasa ani avo. Ndoda kudzoka paipa mataura nyaya yekuti the office bearer. Exactly. Muri kuzviona. Chidano kana kuti chigaro chinonzi office of a prophet ndo anonzi office holder. Muri kuzviona. Muprofita who is a prophet office holder haaridzirwe ngoma, haadi praise and worship, haadi anything to prophesy, is an office holder. Okay. Ndi Elijah anongo zvekuprofita izvi zviri mari ari muoffice, ndiye office holder. Muri kuzviona. Then pasi pakapa ndo panozobuda vanonzi vana vaprofita, vamwe vanorera, vamwe vanodzidzisa kuprofita. Ndosaka taakuona mazuwano chechi yadimbuka tumaprofets twawanda. Tikaverenga bhuku ra1 John chapter 4 verse 1 rinotiudza nyaya yekuwanda kwemaprofets iyoyo. Read that for me. 1 John kanoti tizeika scripture kacho ikako. 1 John. Okay, I'm getting there. 1 John chapter 1 John chapter 4 verse 1. Chapter 4 and there verse 1. Dear friends, do not believe
everyone who claims to speak by the Spirit. 1 John chapter 4. Yes. 1 John. Uh-huh. Pamwe maversion akasiyana. All right. Pfurira mberi zveni. Okay. Pfurira mberi. You must test them to see Uh-huh. if the spirit they have comes from God. Dzokeredzai munhu waMwari. Dear friends, Hama dzangu. do not believe every spirit. Musatenda mweya wese. You must test them Test them to see to see if they are from God. For they are many false prophets, not a few. For they are men. Ndi John uyu. One akafa rufu raMwari. Wakanyora the book Revelations. Who died an elder. Zvinozivikanwa kuti mazuva akanyora 1 John and 2 John, he was now an elder. Ndiye ari kuti ngwarirai nokuti munyika mazara mweya yevaprofita vakawanda. Vaprofita venhema vazara hanzi yedzai mweya yose. Zvoreva kuti tinotenderwa. Maprofita aMwari ndo vandiri kutaura ndakatarisa zuva ranhasi. Ivavo vaJehovha ngavarege kutirambidza kuvatesta. We are allowed. Yes. Kuti uyu ndewenhema. Tinogara pasi sezvataita zvitotsekedhudza kuti tione. Bhaibheri ratitendera izvozvo. Test every spirit. And we have the right to test Endai them. munoverenga bhuku raCorinthians rinoti muprofita ngaaprofite vakuru vaviri kana vatatu. Vatestify. Ngavaedze chiprofita. Iye kana ataura chiprofita, according to the book of Corinthians, inotaura kuti muprofita anoprofita kana aprofita. Hatingotendi chiprofita chake. Tinochibata tochiedza tochiisa pachiyero. Munhu waMwari. Muchandirekera. Inofara zvekutaura mazita. Inofara zvekutaura mazita. Because shoko raMwari rinonditendera. Ndakupa a good example. Ya prophet T. Freddy, prophet Miracle Paul. Vanoprofita. But hapana munhu, hapana vanhu, according to the scriptures, vanozotesta zvavaprofita kuti is it from the spirit by him. Alright, nyaya yataita munhu waMwari tadzoka manje panyaya tadzoka nyaya yatikambodiscasa paya. Taurai munhu waMwari. Nyaya yatikadiscasa paya yekuti vanhu vatanawo mazuva ano havana vana baba, havana kwavakabva, havana nhoroondo. Vazhinji vavo muri kuzviona. Vamwe vacho vakakwachuka vakasiya vazvibvisa kwavakarerwa. Saka vanoti ini naMwari tinozivana. Iye naMwari vari tu. Imi motenda iye anonzwa Mwari. Iye anonzwa Mwari, imi motenda kwaari. Kuseri kwake hakuna mumwe munhu wekubvunza kubhenda kwezvinhu. Haana munhu wano. Haana kwaano. Mandifungisa mudikani. Inotaura mazita kaini. Haana komogondidiko. Haana kwaanoedzwa. No one is accountable. Nobody is allowed, and nobody is allowed to verify kuti munhu washe kufamba kwatiri kuita. That's why now when we have bigger ministries like AFM, when we have bigger ministries like Zayoja, vanotenderedza chiprofita chiya. Muri kuzviona. Ukaona matendwa kuti pagomo rebhindu rapaita muprofita ari muministry wakaedzwa. Zvino mazuva ano ini ndikangobuda muno ndikangonzi ndaakunzi prophet,
ndatova prophet. Yes. Ndikabuda Hapana verification. hapana verification. Hakuna aiso chitambi. Hakuna aisa. Vamwe vacho vanotorambwa nana baba wavo. Unoona munhu achifamba pachiti ndiri mwana waProfeti Makandiwa. In the long run, Prophet Makandiwa vanotoshamusika kwatozoitika imwe nyaya muraini yokuti mwana uya ari kufa, munhu uya abika mbodza dzakadai idzi muraini anga achizviti mwana waProfeti Makandiwa. Prophet Makandiwa votoshamusika kuti ko ndiani zveuyu. Saka munhu wamwari tauda kusvika pa because of our time. Tinoziva sei? Taziva kuti Kristu atiudza, John atiudza kuti test iyi. Tinozoziva sei kuti Nyamakanga muprofita wenhema? Mambotaura vhesi yekuti imimi muchavaziva namabasa. Saka what are the works? Are we able, vanhu, are they able to differentiate? Are they able to note kuti this one basa iri ndere muprofita wenhema, basa iri obvious pataurwa vaprofita venhema zvoreva kuti vechokwadi futi varipo. Isusu izvozvo hatisi kuda kuzvibvisa. Imo muno munyika matiri mune tori nevaprofita futi vaMwari varipo. Mune vaprofita vashe vari kurarama, asi vaprofita venhema varipo. Saka towaziva sei? We want our audience to know kuti towaziva sei kuti kana vofamba vakasvika pacongregation vakatoona munhu waMwari nezvaari kuita, they should be able to see, to know for themselves, vasina kuudzwa nemwe munhu kuti I am in the wrong pool. Munhu waMwari, nyaya yekuidentify ndozvatataura. Ini ndoda kutaura ndakazvimiririra nhasi. Nyaya yekuidentifya muprofita inotorera zvakawanda. Inotorera zvakawanda. Nokuda kwekuti sezvatamboreva kuti vaprofita venhema vazara. Muri kuzviona. Chiprofita chinofanira kuita edify the kingdom of heaven. Muri kuzviona. Chinofanira kuedify the kingdom of God. Muri kuzviona. Mabasa zvimwe zvacho zvatinotaura izvozvi, munhu waMwari uyu zvaari kuita at the end of the day, mabasa ake in person. Iye mabasa ake ni what? In person. Haana maskandal here. Maskandal asanganisire life iri debt in terms of maybe kufeva etc chete. Even in business dealing. Zvino munhu ana Mwari anofanira kutya. Saka tinotarisa mabasa in every area. Muri kuzviona zvatiri kuedza kutsanangura. Zvinogona kutiratidza kuti mamhanyiro ari kuita munhu waMwari aya haaratidze kuti pane umwari. Mazvibata. Izvozvozvo zvatanga tichitaura zvokuti chiprofita chinofanira kuedzwa munhu waMwari. Ndozviya zvatinozoona here and there muno muZimbabwe. Mune mumwe munhu ari kutora muprofita achienda naye kumakotsi pamusoro pechiprofita. Zvaitika muno ruviri rutatu kuti tinotonzwa kunzi kuHigh Court kune nyaya ikutochiridza yemunhu ari kuti ndakaprofitwa ndikapa imba yangu, but ndaakuda imba yangu. Muri kuzviona. Saka tiri kuti with different nekuda kuzara chinhu chavhiringidza ndechekuti vanhu tiita overshadow kuti titadze kudefina wamweya wekuda kupona. Vanhu havachatora nguva yekutsvaga kuti vaone kuti chandiponesa chii. Muri kuzviona. Gift of prophecy ndinogara ndichitaura kuti there is nothing wrong about anointing oil. Yakagara iripo muBible. Mabangles etc vanhu vari kuzviita, but dambudziko razvene zvine problem yekuti zvine manipulation. These things can be manipulated along the way. Munhu anogona kutora mabangle ake
orara kun'anga ozouya nawo mangwana. Saka ndo patiri kutaura kuti paanozopinda napo. Mumwe ane muprayer room make pamwe maanoshedza maguru ake usiku. Asi mumwe hatorina kana kunongori kungoti tikaisawo stika rechechi. Yes. You see what we are saying? Yes. Saka tiri kuti isusu kuidentifya vaprofita venhema zvinotorera macharacters akawanda. Zvinotorera kunzvera sezvatataura ipapo. Pamwe pacho tinototsvaga zviri very physical. Uyu munhu waprofitwa uyu ndiani? Uya woonekwa kunzi munhu anga achiprofitwa ndewekuEpworth. Haana problem inenge iyi. Wazikanwa kuti ndinhingi. Muri kuzviona? Patsvagwa, pacherechedzwa, paitwa tsvakurudzo. Saka tiri kuti kufamba kwatiri kuita nerwendo rwekuprofita, kufamba kwatiri kuita nechiprofita munyika, kufamba kwatiri kuita sevaKristu, tinotoda vaprofita pakati pedu. Yes. Hatigone kurarama tisina vaprofita. Yes. Zvakagara zvakadaro kubva kuOld Testament. Asi zvekare tinofanira kungwarira, tinofanira kucherechedza pane patisina kubata munhu waMwari, pekuti zvipo zvamweya mutsvene zvinotaurwa neshoko raMwari. Shoko raMwari kubhuku ra1 Corinthians chapter 12 rinotaura about the word of knowledge and word of wisdom. Vanhu vakungoti munhu akawana word of knowledge rekuziva ofunga kuti ndiri muprofita. Ichokwadi anenge audza munhu zvekuziva. Ndo zvinozoita kuti akaunganirwa vanhu vachifunza kuti muprofita haachisina zvimwe zvekupa vanhu zvakawanda. Munhu waMwari, mandifungisa imwe nyaya mushoko raMwari, nyaya yaBalaam, the prophet, nedhongi rake. Pane paaimanikidzira dhongi kuti rifambe achida kuenda kwaBhalaki. Dhongi rikataura. Ndakutaura pamusoro pechipo, like what you're saying. Kuti dhongi parakataura, tinotozviziva isusu kuti dhongi haritaure. But rakangowanirwa nyasha rikataura. Asi hazvireva kuti madhongi akutaura. Exactly. Hazvireva kuti kana munhu akashanda kuMinistry of Education, Minister of Education. Yes. Muri kuzviona? Unoramba uri dhongi. Unoramba uri. Saka mazuva ano munhu akambowanirwa nyasha yekupinda muMinistry of Education, akutofamba achiti ndiri minister. Tinoverenga nyaya inowanika kuna Acts chapter 16 verse 16. Paul anotaura kuti rimwe zuva taipfuura tichienda kuprayer, takasangana nemumwe musikana aiva nemweya wekuuka. Hanzi akadanidzira akati uyu ndiye munhu waMwari wekumusoro chaicho. Anga asina kunyepa kundiudza chokwadi pamusoro peupenyu hwangu. Hazviise chitambi chekuti una Mwari. Praise the Lord. I think mapanzwisisa apa vanhu vaMwari. Tisiri kutsvaga chiprofita. Musikana uyu waiva nemweya wekuuka, waiprofita. Ende akatotaura chokwadi. Tenzi wake waita mari nokuti vanhu vaitouya kuzoudzwa zveupenyu hwavo. Vaiukirwa nyaya dzavo nemo. Sezvazviri. Sematauriro aita. But Paul anoti waiva mweya wekuuka. Saka mazuva ano mumwe munhu anenge aine mweya wekuuka osunga tai, wopinda into the kingdom of today. Saka what are we saying isusu? Tiri kuti zvinotorera zvinhu zvakawanda munhu waMwari kuti tisubtracte munhu kuti haazi muprofita wechokwadi. Asi tiri kuti tinovaziva nemabasa akasiyana, the love of money, the way they operate, the way they do their things. Vamwe vacho havasi even charitable, havapi, they even collect for themselves. Saka tiri kuti isusu zvese zvinhu izvozvo, asi mukuvira kwezuva kuda kwatinoita apa tabata unge takatarisa chiPentecostal, but maprofita they operate kubva kuvapostori kunosvika kuchivanhu. Muri kuzviona? Kune maprophets. Saka isusu tiri kuti maprofita ndeyekungwarira kana taamuna Kristu. Kana tichioperata hana yako pamwe pacho ndiwe muridzi, vhunduka kana hana yako yazviramba. Maprophets emazuva ano anokumanikidza kuti tenda. Believer yamai, tenda yamai,
mazviona. Saka tiri kuti chii ndichipedzisa, tiri kuti maprofita tinomada, maprofita ende hatigone kurarama zvakaita Old Testament. Pese patinofamba mushoko raMwari paifamba paine mumwe muprofita aripo. Muri kuzviona, mazviona manje. Asi isusu tiri kuti vanhu vaMwari ava vamwe vacho havana even language, asi vari vaprofita vahombe. Vamwe vacho vanojungana nevanhu, hauzozivi matauriro acho nelanguage kuti zvine umwari here. Muri kuzviona zvatiri kutaura. Saka chii chatiri kutaura pano? Tiri kuti we have the gift of prophecy, but the Bible riri kutiudza kuti tingwarire muprofita wenhema, tingwarire mweya wechiprofita chenhema, uchatsautsa vanhu vazhinji. Uye zvekare tikatarisa shoko raMwari pa5-fold ministry, pane vamwe 4 ava vasiri kumeshenwa pakuendeswa kumoto, kuratidza kuti chipo chemuprofita ichi chiri very much dangerous, chinorasisa vanhu. And zvemazviro kwazvo tikamira pazuva ranhasi, every blooming ministry is a prophetic ministry. Kuenda kuraswa. Hey, takomborerwa. Ndinotenda kuti wadzidza zviviri zvitatu, wachenjera. Ngatisangane futi in our next episode, inini pamwe chete na evangelist Damiano Chisale, the black man. If you have a prayer request, you want us to pray for you as a team, just comment and take the number on the screen. Tapedza kutaura, we need to pray for you. Evangelist Chisale is there to pray for you. Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakuropafadzei. God bless you.